Right, muri Zimbabwe pane nyaya iri kunetsa ida kuti ndingoiti gaga nyaya yekamusikana keke kari kungorova hanzi view hanzi one step shadabo kanzi Queen Nadia chinchike kuzobvisirwa page paFacebook chichi. Unaona nyaya it's not about maZimbabweans vari feel offended sterek nezvinhu zvaari kuita, because inini one thing chandakanzwisisa pamaZimbabweans chinhu chavasingade kufollowa vaone simple. Musikana waye pakatanga kutoposta zvinhu zvake achiita one step shadabo vanhu vaingofollow vanga vakawanda. Tikatarisa viewership yake yekuti anosvika pakunorowa 1 billion views. MuZimbabwe hatisi 1 billion, hatisi tombosvike. Titorova shoma. Where would he say nevanhu vangani? Saka mwanasikana akarowa content yake kuti ai attract vanhu vari in the world. But the problem yazoitika ndeyekuti mwanasikana akaita mistake yekuda ku kuti anga ari tempted nenyaya yachi ndo understand kuti some people were even saying how much are you even making uchita one step shadabo uchidaro. Ndobva bvuma kutemptika ba poster that dashboard inova mistake hombe yakaita. Listen guys, let me tell you something. Zvese zvamunenge muchiita zvekuti muri kuzoita chichi kana kuti usafokaita mistake yekubudisa that dashboard uchiratidza maZimbabweans vane jealous. Most of them inini ndakazvionera inini, especially those who are staying here in South Africa around Rustenburg here. Vakomana jealous rakawandisa. Ari kumukira mudhara mukuru, ari kuzviti akadzidza stereki, ari kuzviti ari correcta munhu stereki, basa raari kushanda ari kungomuka kuseni. Opinda orwa lawnmower yake otsvaira mashizha emurungu, mangwana obva anzidzoka bvisa tsvina yembwa iri mumanhigirikeni. Handisi kushorwa ndabasa iro because kuna vanoita vasina basa nevanhu, handisi kuandasa vari kungozviita kuti vafidhe mhuri dzavo. But kozoita avo vekuti they are doing all those things vane bitterness yekutoti ari kufila kuti inini I'm more educated, why am I not earning enough money than this so called zvese zvanhu zviri kuitika. Handiti kuibata nyaya yacho. Then kozouya panoona kamwana kasikana kadiki kangodorwa one step shadabo kantomuka kana na 10 kana na 11 kozorara kana nguva yakanenge achida, kanenge achingodya zvekari kuda, kari kutongodriva mota yakari kuda. You know, jealous rinobva rabata kumaZimbabweans, ndobva vamhanya kunoti vada kuripota ndigirikini remunhu. Itori mistake hombe yakatoita yekuratidza vanhu mari yaimeka. Inini panapa ndakambozviitwa izvozvo zvekuti vanhu vatanga kuuya, hey unotambira mari ipapo, takuti toiona mari iyoyo, hey chinchi. And I was like, haiwe ndikuratidza mari ndakabva kupangona vanhu nechero even close relative ari mudhuze chero munhu anotoswera nenhambo fakaziva kuti inini ndinge nchiwana mari. Zvinhu zvokuti takagara tamaster deal tikatoonera kuti mari haiudzwe munhu. Kana uchida peace of mind, kana uchida kuti uzoita something chinobudirira mulife, usafa ukaita mistake yekuratidza especially a fellow Zimbo mari. Tarisa izvo so haisiyo nyaya yega. Musi uno apa taitocomplaina nchiti Temba Gorimbo zvakuita zviri wrong zvokuti ubva kuti inini I belong to the universe, handisisiri wekuzimba. Kana makuita zvinhu zvenyu musandinhegirikine, ndoda kuonekwa semunhu wemuuniverse, handina chekuita neZimbabwe futi anymore. So ndakatomboti Temba Gorimbo unopengere ungataura zvinhu izvozvo about nhegirikine. So ndobva ndanyadzidza deep down vataziva kuti no man, vanhu vakawanda vakatotwa mavictims because of vanhu vakadaro. Wokuti munhu anouya anomuka kuseni, murume mukuru kana mukadzi mukuru, chake kumuka kutukirira vana vadiki vari kuita zvavari kutoita. You have to understand kuti social media ibasa. Mwana uya alright, ngatitaure zvaQueen Nhingirikini zvanga ari kuita zvezve. Ari kuonekwa vanhu vakawanda muglobe. Ibimi zvamamuri kufanira kungoita chetika kungo mute page rake muregedza kuona. And anga asina kana basa nemi, hamusiri mumaZimba mamuchimitisa Maria. Bvunza vanhu Facebook page. Content yese inoonekwa paZimbabwe izvezvi inoonekwa nemunhu ari kuZimbabwe hazvibhadhare mari, hazvina mari, zvima-views, zvima-CPM zvekuZimbabwe very low, hazvina kana mari. Ndasomaona vanhu vakawanda vakarekana vakasumuka nazvo vana tight veve vaitopona ne-international staff. Ndozozota international tukurwa international tukudidi. Akambozvita vatanga kuvengwa futi tight achinzi pakangoita mistake yekudobudisa mari achiti mari yatiri kunigine, mari yatiri kuita, ndobva atanga kuvengwa. Vanhu vakutanga kuti tichakureta kuda nyati ndobva aitawo that same mistake futi iyoyo achingotera matsimba. Vatanga kuposta tikumeka 25k per month. Vanhu vamuvenga vakati you making that money kutadza kumureza 5 years. Do you know kuti kune umwe munhu izvezvi handisi kuti kunyebera wokuti weka network yake abvira kudhara achienda kubasa achishanda. Ukaweka network yake yasvika kana 10k, but anokudza kuti ndane 15 years ndichishanda muSouth Africa muno, ndane kana kuti 20 years ndichingongwavha ndichingoita zvani ana kana chaanacho chinobatika. But yobva kuti I'm making 25k per month, more than 25k. Wotarisira kuti munhu iye anoramba achikusekerera akadaro ari muZimba.
kune mamwe marudzi hazvina basa, cause that's how they motivate each other. If you go to America vari kumotivateana, guys, you know, I'm making these bags, vanotofarana vachita sei ndatomeka million yakadai so. But in Zimbabwe, don't try this. Kana uchida kuramba wakabudirira, ndakablame Temba Gorimbo not knowing kuti I was one of the victims who ari kuvictimizwa nemaZimbabweans wokuti vanongomuka every day vachikutukirira, hey wakadhakwa, hey unozozvitaurire chi, hey unozodai so, hey kudi every day. Never utofunga ndevako vacho, cause mavari mune bitterness godo rere rekutoti ukakutoona kuti iwo wanzi uri kuita chii chekuti havadi kukundwa. Idambudziko iro ndo ratinaro semaZimba rekusada kudarikwa, kungonzwa kuti ni mwana wanhinga ari kuitawo chakata ari kuzomekawo mari yakadai so, ratove dambudziko hombe. Saka toti dambudziko rakadai rinosorovheka sei guys? Nyika kuti iende kumberi, vana vechidiki vanotoda kugena confidence kubva kwatiri isusu vanhu vacho. Mombobvisa godo paside. Kana if you are jealous about it, let me tell you something chaunokwanisa kuita. If you are jealous about anything, if you feel jealous about, kana kuti ngatiti for example uona inini pana above feel jealous about inini, let me tell you what it means. Unofanirwa kuita or something like what I'm doing, because there is no way ponga feel jealous about inini tisingazivani. But kana uchifeel like that jealous, ndo kanenge kanozika passion ngekuti kanenge katorowo manguri which you feel like I can do this thing man. Ndokwanza kuzviita. KuZimbabwe izveso kune line up revafana vakawanda vakapasa journalism kuchikoro vakaenda hapana chasina kupasa. Vane madegree vakagraduate zvese bo. Wande tinondotsvaka mabasa. Vakunotsvaka kuzvima newspaper zvisingabhadhare. Vakuenda kunotsvaka kuzvima radio station zvisingabhadhare. Vakuenda kunotsvaka kune zvimwe zvima media ningiriki zvechivapa mari zvisingabudise mari nemusoro. Saka munhu per month ari kutambira mari yacho ari kunyorwa massive servants. $170 something dollars. $175, $200 and something dollars. Saka ona kana iwo ongo wazviningirira nditi kuzvi understand. Wakaenda kuchikoro, the purpose was kunzi go to school, get a good grades and get a good job whatever zvamaingosimbisana muchidaro. Wazobuda waona kuti zvina kumira mushe, wagara watowo someone ari ready kudhara. Build your brand, work for yourself. Ndo zviri kuti netsa zemaZimbabwe vana vachena chacho havana nguva yekuti akamuka anozada unoshandira mumwe munhu, haana nguva yekuti da unoshandira mumwe munhu. Mwana womurungu achitopedza kana kuti ari passionate about chaari passionate about, akutanga kutobuilda chinhu ichocho from scratch. Isusu manje kuda kuzomirira kuti yo zvokuita zviri wrong because according to the law, according to the journalism law, you have to do this and this and this. Iwe come on, I am not like that. Inini you look and this kuzofa ndakazonzi malaws ari kuti chi. Why? Because I am a media house myself. I can employ anyone, and as long as ukauya uneka degree kako journalism, I can give you a job. Nditokupa mari totowira na terms and condition kana ndichinzwa kuda kuzviita. You understand? That's where the difference is. And usafunga pane kana manigiri nacho atinonzigiri nacho munozosanga kuti ayo ngochifana kunge watochikora ru yakadai unga tinenge chizviziva. But tinozviita for a reason. That's why uchiona kuti news ziri kubuda pa radio zichitaurwa pa ZBC pachi adzisi kunakidza. Why? It's because of that kuti vari kufollowa zvimwe zvimarules zvisina nebasa rese. Isusu takatotangana kutogura kuti icha zvina basa. That's why ndinoti to spend time takaengage nevanhu. Munhu anoverenga news abvumudzwa kana kuseka. Isi kana chitotaura nyaya ndinotanga kutoseka kuti amazviona. Vanhu zveta zvoramba tichingoengage, ndichitaura zvimwe zvinorelate, ndichitaura mastatement anorelate, ndichita sei ndichianalyze, ndichita zvakasiyana-siyana. Munhu ari kutaura news anongonzi taura wakadai so news idzi kwaitika chakati atopedza. So kuvanhu havari related because vanhu vari stressed. Adati achinzwa news kana zvichisekesa moma wotomuratidza kuti tatosvika panosekesa moseka zvichingenda zvakadaro. But Zimbabwe ikaramba ichiita zvairi kuita zvida kutaurira chokwadi, panozopera kana 2-3 years vana vazhinji vanonga kuita zvinhu zveinternational vasingachate. And Temba Gorimbo is not the only one. Ndakaona vanhu vakawanda vakutanga kutaura vachita say it out. After indatuta certain video kati ayo zvokuti wanetsana neZANU-PF pedzera naye usabatanidzira nesu maZimbabwe zvanzi uri right kule ndizvotaura but wona shamari. Vanhu vari kutidai tikusangana nezvakadai. Ndotonzwisisa kuti saka inini I was thought kuti ndindega ndikudai so kana kuti Gorimbo is wrong pane zvakaita. Ndikutoona kuti vanhu vakawanda ma victims vari kuchema the same issue. Ngatisadaro maZimbabweans. Let's love one another. Let's love vana vedu vechidika pavanouya vachita zvavari kuita. Let's encourage them. Even uya anga achazoningina maingomuudza mwanangu zvakanaka zvokuita but wonaka chitraya kutsvaga Zambia uchipota uchivhara kana kuti chipfekawo emukati mabhurukwa aya handiti watone zita kudhara mwanangu chisawo mabhurukwa chete wakutoita mbiri yako uchita se uchikontinya uchienda zvaito make sense. Asi zvinyowani, she's not the only one. If you check kuna South Africa kuna nazodwa wabantu anoita sei
anotoenda kumashows achitoratidza vanhu maviewanzi iwo achitodaro but achitobhukwa for doing all those things. But because of uyu angoita muZimbabwean chete, she's not even relying on imimi. Munhu wese ata zvinhu painternet is not relying on Zimbabweans. I always tell people vachinditi saka zvinhu zvemene ndakati no, unozati I respect people who are in diaspora because they are the ones vari kuita kuti zvinhu zvese zvinge zviri paposition. Munhu ari kudiaspora ndiye munhu, handisi kuti mimi mesa munokosha, but ndikuti panyaya dzeCPM ndiye munhu anotoita kuti zvimake sense. Wewe unofungidzira kuti unganzi imari iyo unganzi waitisa munhu waona video uri kuZimbabwe, imari iyo unoitisa munhu. Bvunza, go and ask any content creator or any media house or any YouTuber, anyone and wese anilingirike ndiye unomubvunza. Ena mukoye kana zvakada tarisa na ZBC vanotoita tumanikini pa platform tuchinherera. Because of that ndo imimi ndimi audience yao. You can't even watch their videos kuti vaite mari chero makaona hapana zvazviri kuzoita at the end of the day. So ndo nyaya ndangotaura muri yeZimbabwe itori chenjedzo kuno umwe munhu, garai makangwarira, musafe makaita mistake yekudza vanhu kuti unoona mari pamwedzi kana kuti sei vanhu vese vamuri kuona vane jealous, vane stress. Munhu ato stress kana anotambira 5000 rands, uya utambira uya mwanasikana ungobudisa mari 1 point something US, inenge iri mari kuma rands, inenge iri mari mukuzviona. So please be very careful, musazorambe muchidzokorodza the same mistake iyoyo munokuwadzwa nevanhu. Ndo zvavatori vakawanda vakatodonhedzwa nevabi avo mazimba. Mwana waye angati zvinhu zvake zvazvitori zvaiti na globe. Ndo pamunozoona munhu akutobvisa kana flag achade kuona chika anything to do with chinonzi muzimba. Makutiyera makuti wakutidaro nhasi. Makuda kuzvikwanisa pazvinhu zvevanhu. Vana vavamwe zvavari kuzongena chobudiro unoona kana akutotamba bhora akutotambira imwe team iri kunze uko. Uti ko modi wese kutaura nezvenyika yedu is because imimi you are not good at supporting them. Saka muda kuti vaite sei musingava support. Anyway ndanyanya kutaurisa muri yeZimbabwe but nyaya inondirwadza saka ndingoiti bvom friend ipapo.